Mastreets esocial media emandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Vazukuru musazodaro vanhu vakuru, handiti musazodaro vanhu vakuru, hazvina kunaka. Aiwa, ichi handasangana nacho ichika kungosekawo hangu, but handina kufara at the same time, because mukaona zererana baba vanga vachiitiswa zvavanga vachiitiswa vachitorwa mavhidhiyo, hameno zvine zvichimboitirwei chaizvo chaizvo. Kandiite kuti muzongokaona mega kavidhiyo kachona. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you will be notified. Channel inokuinzirai nyaya dzichipisa, channel inokuinzirai zvinhu zvinotoda kubatwa netauro. So kavidhiyo kachona vazukuru ndokanoteera. Imi motaura comment section kuti munofungei nana baba vari kuita zvinonyadzisira zvisina kunaka zvakadaiwo, handiti. Number 2, newachona anga achivatora, tingamuti mwana kwahere uyu, musikana uyu, tingamuti musikana kwahere anga akabata kamera achiitisa vana baba zvakadai. Ngataura nayo comment section muchinge mapedza kuona kavidhiyo kari apo. Don't forget to subscribe. Also go and like our Facebook page rakanzi Saint TV kufacebook. Chitichi much love. Vachi. Sunagai.